kuenda kunogara mhiri kwemakungwa hazvirevo kuti wakugara uri mwana wokumhiri kwemakungwa uri mwana wokuno kuZimbabwe unotongwa nemitemo yedu yekuno. Chivanhu chivanhu, hatife takaitiswa zvinhu zvekumwe kuno nevanhu vachifungidzwa kuti tinovatevera vanotovaziva kuti vari kuAmerica ndimi varidzi vavo noti isusu. Saka ndichisvika kuUK zvakandiudza ndakazviona zvanga zviripo. Pane zvakazenga asina kundiudza. Musi wokutanga chaiwo tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi. Nyaya hombe inozomutsa mutauro kana kuti muromo kuti muroora asawane mukana wokugara pamba inhau yekunzi akauya kuzodya sadza pano. Handiti mapaona moshamisika kuti munhu angafambire kubva kumba kwavo shuwa kuuya mumusha menyu kuzodya sadza. Hazvisiri izvozvo. Imhosva kugara nemukadzi asingasangane nemurume kusvika musi waanofa mukadzi iyeye kuchivanhu anomuka inototaura kuti munhu unotenderwa kutongwa usipo dare richifevhera munhu amhan'ara kudaro. Handiti mapaona munhu akasvikirwa nesamoni akatosevhwa iye kana ari maassets nezvunhu zvakaita imba nemashops nemabhazi vanenge vachimhanya kukontrola kunzi ndibaba mukuru anoona nezvazvo. Kana dzanyaya dzakadai so munhu anenge akuramba kuti aiwa zvinodai iye muridzi. Masatani evanhu aya kuenda kunogara mhiri kwemakungwa hazvirevo kuti wakugara uri mwana wokumhiri kwemakungwa uri mwana wokuno kuZimbabwe unotongwa nemitemo yedu yekuno. Chivanhu chivanhu, hatife takaitiswa zvinhu zvekumwe kuno nevanhu vachifungidzwa kuti tinovatevera vanotovaziva kuti vari kuAmerica ndimi varidzi vavo noti isusu. Taurai statement yenyu mambo yemu. Chaita kuti ndiuye kuno inini murume handichadi, saka ndakanomupa gukuru vakariramba. Makanomupa gukuru akariramba? Ndiani airamba kurambwa here murume? Zvakaratidza kuti ari kuramba. Saka imamurambirei? Pandakaenda kunomona anogara kuUK, saka anorarama neurema, haana kuzvarwa naro. But ndaizviziva, akanditsanangurira kuti ari muwheelchair, zvinhu zviri muprogress kuti azokwanisa kuzofambawo sezvaimboita kudhara. Saka ndichisvika kuUK zvakataura anonzi Tony Craig Simba Rashe Gwashava. Saka ndichisvika kuUK zvakandiudza ndakazviona zvanga zviripo. Pane zvakazenga asina kundiudza. Musi wokutanga chaiwo tapinda mubedroom ndakaona kuti nhengo yake yanga isingashandi. Tisati tasvika ipapo murume uyu makadananirana naye kupi? Nokuti zvekuUK munhu akazotobva muno akuenda kuUK makanga matoroorana here? Aiwa, takanga tisati takazivana pasocial media. Ndine mashamwari anoziva vakati introduce ndokuzozivana kwatakaita. Fine. Tikatanga kufambidzana. Ndobva mazosvika kuona kuti aiwa hama yangu iyi ndo zvairi. Ndobva maita sei? Ndaona kudaro ndikati semunhu auya kumurume handingangosviki nekufuratira. Regai ndimboona kuti zvinosvika papi, tingabatsirana kusvika papi. Handina wandakaudza kumba. Ndakangoti zvinhu zvandingambokwanisa kumbovanziridzira ndigadzirise nemurume wangu. Saka mukugadzirisana umu taitadza kunzwanana. Ndakamuwana musocial media. Tinosine uchemberi unotedza kunzwisa muri chii? Pane shamwari dzakati introduce.
nzira yavakawanana nayo. Pandandazobvunzawo inini ndepekuti munhu paakaenda kuAmerica kana akaenda kuBritain kana akaendepi makanga madananirana kupi? Ndopavakati iwo no, ndakamuwana pasocial media kana even paradios zviriko zvekuti ini ndinonzi George Murungweni. I am 54 years now. Ndiri kutsvagawo mai vane vana vavo vaviri kana vatatu vane makore 40 kusvika pa44. Ndiye munhu wandiri kuda. Iye munhu iye kana aripo ndiye uchiti George Murungweni uya, ininiwo ndinonzi Matsa chekuti ndiri kutodawo munhu akaitawo semi, vanhu vodanana, handiti tototanga kufambidzana. Patiri kunotanga kunofambidzana pacho ipapo ndo pari kunosvika umwe achinosangana nemaproblems ane munhu, nokuti munhu paanotaura zvekuti ari kuda munhu hapana paangazotaura kuti asi ini handishande pabonde. Mungazvitaure munhu wacho nokudirai chii? Handiti mapawana. Saka ndo nyaya yakavepo iri kutaurwa naamai ava museyamwa. Saka pfurirai mberi amai, dambudziko iro manosangana naro makagara kwenguva yakareba zvakadii ikoko muinayo. 6 months. Nokuti ndanga ndine visitors visa re6 months. Saka urongwa hwanga huri hwokuti ndinozodzoka ozondiaplayira rimwe visa rekuti ndichidzokera zviri permanent. Saka mukugara 6 months imomo, musi wokutanga wacho ndakamubvunza kuti zvakamboitika here, ndichida kungoziva kuti dambudziko iri rauya sei. Akati hazvisati zvamboitika. Ndikati saka uri kureva kuti zvatanga nhasi? Akati zvatotanga nhasi. Handina kuda kuzoramba ndichiita mamwe mashoko kuti tichinjane. Ndikangoti zvakanakai, regai tione. Regai tione. Saka takaenda kumadoctors kuhospital, ndobva vati akabatwa diabetes yekuti vakati inokonzeresa futi izvozvo. Saka asi akaita zvinhu zvake zvakanaka, kudya zvakanaka, achitevedzera mishonga yaanopuwa, zvinoita zvakanaka. Saka kuchipatara kwakune hopu imwe yataipuwa, then kumbawo tichipananawo chihopu. Saka ndichiri kuno aiti ndine maexercise andinofanira kuita since munhu anga ari muwheelchair. Handiti akati pane maexercise andinofanira kuita asi mamwe anoda ndichibatsirwa neumwe munhu. Ndikati aiwa hazvina kutomboipa, pandinouya ikoko tinobatsirana kuti udzokere futi kufamba. Saka ndasvika ikoko pakuzonobatsirana pakuti ndichimupa rubatsiro rwangu anenge aiona kunge handichamuremekedzi semurume. Ndikazama kumuonesa kuti umwe wangu wadiwa dai, onditi handiudzirwe. Saka ini ndaizoti saka ini ndikauya ndikakupa rubatsiro ukasaka kutambira zvozodii? Ini nichandavinga pano chii? Because ndinotenda kuti semukadzi wako ndinofanirwa kunge ndiri mubatsiri akakukwanira. Saka ndikauya nerubatsiro ndikakubatsira iwo wakundishaudha kuti uri kudaro ndongowanoita neni nokuti ndiri chirema, handichazivi kuti ndodii, ndatopera simba. Saka zvinhu zvataizama tichingoonesana kusvika pakuzodzoka kwangu. Ndichitodzoka ndakamuudza kuti zvandakuinda sara uchiexercise, usagara nokuti ina handipo. Because ndichidzoka ndanga ndisati nedecision yekuti ndosiya here munhu. Ndikasimusiya handina kukurumidzisa here kana ndimbomupa imwe nguva kuti aite zviri nayo. Saka ndakatomuudza because nekuda kwourema hwake aita akagara oisa mubhaketi, indozotora ndichinorasa. Saka ndakatombomuti chizvirumura kuita wetu wakagara uchisumuka uchienda kutoilet, zvinobatsira kuti makumbo aite sei, asimbe. Nokuti nyaya dzedu idzi tiri 2 ndatisingadi kudzisa kumuri, ndaida kuti tidzigadzirise tiri 2, zvinhu zvongoita zvakanaka. Because ukaudza
vamwe nyaya dzakaita dzinongorema kutambira kuti mwana wedu ungagara pakadai but inini ndandiri willing kuti ndimboshanda nomumwe wangu zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Saka ndadzoka kunoku pakufonerana apa ndaitoona kuti mumwe wangu zvatakataurirana zviya haasi kutomboita. Unonzwa voice rakatodhakwa. Ndaimuudza kuti unoona doro rauri kumwa mumwe wangu harina zvariri kutibatsira. Mashoko andaigara ndichimuudza ndeyekuti dei wamborisiya tambokonzentreta nedambudziko redu riri mubedroom. Handizi kuti ndakamataura kangani mashoko iwawo, asi ainditi wakandiwana ndichimwa doro. Saka chachinja chii? Ende doro iroro handizoriregedzi, wakunditonga, wakundiudzira zvokuita. Saka inini handiudzirwi zvokuita, handitongwi nemukadzi. Ndikadei waiziva kuti ini ndiri pano kukubatsira ka wanga usingarwisani neni, taibatsirana zvinhu zvedu zvoita zvakanaka. Saka ndakuno ndairamba ndichida kuzama kumuonesa but taingopesana ipapo, taingodzokera pakunzi ina handiudzirwi. Kusvikira iye azonditumira message yekuti hachadi mukadzi. Iye akanditumira message yekuti hachadi, but mukurwisana kwedu uku ndanda kuzviudza kuti ini ndiri kushingirira kudai. Saka chandiri kushingirira chacho chii? Ndiri kuzama kuda kubatsira mumwe wangu kuti zvitiitire zvakanaka muwanano yedu, but iye haasi kutambira rubatsiro. Saka ndiri kurwa hondo yandakatorudza kudhara. Saka iye paakandiudza kuti hachadi akanditumira message, handina kupokana nazvo because ini zvaindiremera kuti ndomusiya here, handina kumuitira utsinye here. Vanhu vanozofunga kuti ndamusiya nokuti chirema, aiwa handizvo, but ndamusiyira nenyaya dzokuti hatisi kunzwanana pakubatsirana. Saka paakanditumira message iyoyo akazondiitira kuti zvitondiitira nyore changamiri. Ndikati since yati haachadi zvemarriage ka, ini nonda ndichiri pakufunga kuti ndosiya here, ndogara here, even ndikashingirira ndichashingirira kusvika rini, ndozvikwanisa here. Paakati hachadi, handina kuita nharo naye, ndakangomuti it's okay. Akati nditumire kunofanirwa kuuya Wanyaya, ndikamupa nhamba dzekunouya Wanyaya. Akanditumira adresi yako, ndikokutumira hembe dzako, ndikamutumira adresi yangu. Saka akaona zviita mutserendende, handina kupikisa, ndobva azochinja nyaya. Akati aiwa, inini mukadzi wangu ndokuda, ngatidzokerana, sorry ndakakanganisa, but ndakamuudza kuti ini handichakwanisi kuenderera mberi. Mashoko awakatumira pameseji yako yokutanga ndiwo akatozondicheka kokupedzisira, ndambozama kushingirira. Saka kuti ndichidzokera newe handisi kuziva kuti ndinoendepi newe. Saka yakazochinja yapandiri manje kuti ini ndiri ndachizoramba munhu. Ini ndakatomudza kuti ini handichadi. Kwese ikoko tingashupike nako upenyu hwemunhukadzi nemunhurume kuchivanhu. Kusabereka vana inhau yaMwari. Mwari achisika munhukadzi nemunhurume, nyaya yedu pakupedzesera ndeyekubara vana. Muroora akatorwa mumusha, mukaona mamai nemadzitete anenge ari mumisha, mamwe anenge akarambwa aya, basa ravo nderekumaka rosta rekuti ane mazuva mangani, hapasi patopera 3 months iripo here ipapo. Zvatiri kutaurirana mumba neni murume wako havanei nazvo, havasi kutoziva kuti hatisi kuda kutotanga nemwana, toda kutanga tatovaka chikoro tatopedza. Asi nyaya hombe inozomutsa mutauro kana kuti muromo, kuti muroora asawane mukana wokugara pamba, inhau yekunzi akauya kuzodya sadza pano. Handiti mapaona moshamisika kuti munhu angafambire kubva kumba kwavo shuwa kuuya mumusha menyu kuzodya sadza. Hazvisiri izvozvo. Chavanenge vachitaura inhau yekuti havasi kuona pundutso iripo pakuti muroora akauya mumusha. Kungonzi muroora ane mimba mumusha, mazvona handiti zvadai, ushamwari neukama hunovakika. So nyaya yedu yatinoda kutaura pano iyi
haina kumira zvakanaka, ndochekutanga. Payainondidya mwoyo ndepekuti dai rudo urwu rwakanga rwatangira muno, ndingadai ndichikupai mhosva kuti aiwaka munhu paakazosumuka oinda kuBritain kana kupi, imi maitozviziva kuti ndo zvaari. Saka nhasi haisiro nyaya mungamurambire pano, handiti. Iye zvino takatarisa vanhu varipo veukama hwake vangadai vauya kudare rino raizovapa mukana wekuti vawanewo zvavanotaura munyaya dzenyu. Nhasi uno murume ndewenyu uyu, hamusati marambana sekufunga kwake, asi ariye akatanga kukurambana. Ari kuitei chamuri kuti imimi zveshuwa takamuramba murume uyu, asi ari kudai. Imimi kubva pamabva ikoko kusvika nhasi, ane rubatsiro rwupi rwaari kukupai semunhu ari kuda mukadzi wake iye? Chimwe chaita kuti tinetsane yaitova nhau ameno kana mandinzwisisa. Hapana chaari kundiitira. Ndozvinoratidza kuti hapana impaka iripo. Upenyu muridzi wawo ambuya, handiti mapanzo. Isusu basa redu nderekuvakiridza dzimba dzoda kufa, handitika, but isipo haipo, handiti mapawa. Kana munhu maenda kuBritain ndiye akakudedzaiko mukanoonana naye, ndokwamakanoona maresults ekuti sei achigara ega munhu, handiti mapawa. Ndiye unotanga kuipisa mumukanwa, iwe ndiwe munhu usingagoni kuzvibatsira, handitika. Uri kubatsa dai kuri kuno kunyika dzedu dzakaita sedzino idzi, angadai asina kutokubata saizvozvo. Saka ukanotori nemunhu anomuchengeta. Hurumende yeko inotochengeta vanhu vakadaro, handiti. Saka manyemwosa achiuya, dai kuri kuno muri imi muri kutomutengera hembe, muri kumushandira, muchimupa mari yekudya zvese, ndimi mungadai muchimuchengeta, handiti. Vakanzi uyai kwamunochengetwa, havabvume kuenda, handiti mapaona. But ikoko vanenge vachichengetwa, vaine upenyu hwakanaka. Panopa kuti tizoziva kuti hapana imba iripo, ndingagara sei ndichiziva kuti mukadzi wangu ari kuZimbabwe wandisingatumire mari yekuti ararame? Pamakadanana musati maenda ikoko aikutumirai mari, handiti. Musati maburitsirana mashoko aya ekuti handisi kuda, handisi kudini, akadini, aikupai mari yekukuchengeta ese mukadzi wake. Paaizonotaura manje mameseji ekuti handichada, ndiye akatanga, handitika. Imi ndobva mazochipindura muchizadzisa, ndoda kutumira hembe dzako, ndoda kuzodini, imi muchidaira kuti tumira hembe dzangu, chese changu tumira, handiti. Haana kuzoita izvozvo, aona kuti hapana pamuri kumun'en'a, hapana pamuri kunyengerera, akaona kuti ndatosara, handiti. Hapana nguva yamakazowana yekuti pagadziriswe pamunoti takazenge tadzokerana, handiti. Pakangosarira nyaya yekuti handichada. Mameseji achona aripo here? Mameseji aripo. Fine. Pakuda muono wemunhu anoziva kuti upenyu hwangu ndinofanira kurarama sei, handitika. Makatona retriever kuningi? Ndakangomaprinda kungobva mufoni mangu. Saka zvakanaka izvozvo, umpowo hwakanaka. Saka taakuda manje kuti tese tuone, nokuti kana nyaya dziine vanhu vanyarikani mukati, atitange kuda kunoishanda nyaya iyoyo tisina kuinzwa kubva kuvaridzi vayo kuti ine chimiro chipi, kuti isazonyadzisa tese. Tinofanira kubata nyaya tichidziziva kuti
shuwa nechimiro chairi ndo mabatirwo ainofanira kuti inge ichiita. Imhosva kugara nemukadzi asingasangane nemurume. Kusvika musi waanofa mukadzi iyeye kuchivanhu anomuka unonzi mumvuri. Vanhu voshamisika kuti ko chii chaakuitika, mukadzi uyo amuka mumvuri sei? Ponobuda nyaya dzakafanana naidzodzo kuti mukadzi uyu kugara kwaakaita mumusha, kushaya mwana kwaakaita uko hakusi kuda kwake. Murume uyu aingogara naye sehanzvadzi yake. Handiti mapona ngozi yamakunopara apa inonomutswa inonomuka. Imi makaita vana venyu here vamakapobereka? Aiwa, handiti mapona. Ngozi yemunhu akadaro kana yasumuka kuti yamuka, vanhu vanopera mumusha kuti wa. Handiti mapona. Hapana paanodzora moyo wake, kungopedza vanhu mumusha makaparwa mhosva iyoyo, nekuda kwekuti hakuna chinomudzora moyo wake. Hapana mwana waanoti kana akarara paakarara anocheuka kuti ndakasiya vana vangu. Handiti. Saka kana akumuka anomuka nemoyo mukukutu chaiwo chaiwo, unozoita kuti mhuri dziparare. Saka zvinhu zvakadaro zvinoda kudii? Kugadziriswa. Vabereki vakanga vapuwa pfuma here? hongu vakanga vapuwa pfuma. Yakamira sei? Pane picture iri mufoni. Ari puwai. Pandiri kuda kunoenda apa ndepapo. Mwakuita kunge maagreements aripa sekuti mombe yainzi 300 mukazoiendesa 280. Handi ndizvo? Ndozvazviri kutaura kapa? Right, yanzi 280. Pane mbiri dzakabviswa. Ndorangarira kudaro. Right. Toda kuenda panhau yerutsambo apa kanzi ndikuona pakazoenda pasi kunonzi 1900. Haina kubviswa kai? Nemusoro ndogona kuti rashike izvo. Pakanga pachadwa mari yaita 4000. 4000 iyoyo inoratidza kuti yakarambwa ndobva yachekwa kudai. Handiti zvairevei? Ndobva panoindiketa 200 apa. Is it 200 or 2000? But mazero achona akashota. Imari iyi yakabviswa pakazonzi balance maybe is 2000. Iye mari dzaakabvisa dzacho idzodzo dzese dzakamakwa apa dzakabviswa here? Dzakamakwa dzinenge dzakabviswa. Dzakamakwa dzinenge dzakabviswa. Hakusi kuti kumakwa pakaitwa zvinhu zvinotoshamisa. Pana chakaitwa asi kuti munhu akakomplaya nezvaakanga achichajwa nemadzichetatu. Handiti vacho vakanga vakamirira nyaya iyi varipi? Ndo vari kudedzwa kudare voramba ka? Ndivavo.
right. Pane pamakasvikirana here panokonanwa vanhu mataura kuti hatichada imimi? Pane pavakataura here kuti tinoda marefunds emari, tinoda chinei? Kuramba kwavakazoita Gukuru tataurirana mudare ratakaita isusu. Akatofonerwawo kuUK akati Gukuru ndinogamuchira. Ndobva pazoita saka tatobvumirana kuti totosaina pasi mawitness. Pamombe 2 minutes yes. Yagoti nango Frank Monsaba magadi. Magadi ni Mosei. Mambo Mosei pamberi pedaba. Kuya. Anditi. Pakanaka. Iyi nyaya iyi itsanangurei muchikurumidza kuti mambo vaibata. Mukadzi akaroorwa pamhepo paMombe, vakadanana pamhepo. Ndobva mukadzi azoenda kutevera kuUK. Ndobva anosvika akaona kuti baba vaya vafambira kuya Chirema, asi mukutaurirana vaitaurirana. Vai vari kuno kuZimbabwe. Zvino vari kuUK ikoko. Handiri papaona. Saka kune vamiririri. Handiri papaona. Pane vamiririri. Ngavachiitarakura. Pandakazoenda ikoko zvokuti ari muwheelchair zvakandiudza tinechita mavideo calls taitozviona, asi pandakazosvika ikoko ndakabva ndazoona kuti mubedroom hapana changa chiri. Izvozvo zvanga ndandisina kuzviudzwa. Saka wakagara 6 months. Hazvishandi. Handizivi kuti zvakafamba sei. Ndakatongomubvunzawo kuti zvatanga nhasi here, akati kuti zvinomboitika here, akati zvisati zvamboitika. Ndikati zvatanga nhasi here, zvikanzi zvatotanga nhasi. Saka handina kuda kuita naro. 6 months variko. Ndakagara ko 6 months. Ehe, ndaida kuzama ndichimboda kuona kuti angasina umboroora, but ane waakambogara naye. Iye patise naye pane vakadzi vaatokuvura oda kuda kutsvaka angane zvekuUK zvekuti vanongogarisana, ane waaimbogara naye vakasiyana zvavo. Saka inini pandakasvikawo semunhu angaroorwa ndikati handingakupinde mumba nekutobuda, regai ndimboonesa nemumwe wangu kuti zvinodii. Semunhu aimbofamba anogona kungopora futi, zvinhu zvotoita zvakanaka. Saka mukuzama kuda kubatsirana imomo mu6 months ndaingoti I think zvichaita, but 6 months dzakapera hapana chakabuda. Tichizama kubatsirana, but kutambira rubatsiro rwangu kwaitinetsei. Aiona kunge ndaakumutonga. Iye akangaona sekuti kunge ndanda kumutonga kumudzira zvokuita, but inini kudii rangu ndaizama kumuonesa kuti mumwe wangu ngatiite so kuti tigadzise dambudziko redu remubedroom, zvinhu zviite zvakanaka. Saka aibva andiudza kuti inandiudzirwe. Ndochimuti irudo rauri kumwa mumwe wangu, wadii wamborisiya tione dambudziko redu iri kuti tingarigadzirisa sei. Handiudzirwi zvokuita, dorero handizomborisiyi, waakunditonga kana kuti waneta neni nokuti handifambi. Saka zvinhu zvakaramba zvichinetsa. Pakuzodzoka kwangu ndakatomuudzawo kuti zvandava kudzokera kudai ndaifunga kuti pamwe zvichaita nepamwe, kuti ndifunga kuti ndimusiye ndaifunga kuti handina kukurumidzisa here kuramba. Maybe ndofanira kumbomupa chimwe chinguva, ndanga ndiri 50-50 ndisingachazivi kuti ndoita sei. Pane mari yakabviswa. Saka zvakaramba izvo. Dambudziko ini ndobva iye akazosvika pakundiudza kuti haachadi nokunetsana kwatatichiita ndaakuno tisinganzwanani futi. Ini ndikamuti zvakanaka, akati vanyaya ngavauye, ndiudzeko kuti vanyaya vauye. Ndikati it's okay,
ndipe adresi yako ndikutumire hembe dzako. Ndikati zvakanaka. Inanga atondibatsira because idecision yandainetseka kuita ndega. Saka pakazoona kuti ini ndiri kuenderana nazvo ndobva achinja. Akati ndiregerera umwe wangu handizi chati ndipinda chii. I will change. Ndinochinja chii chaunoda kuti ndiite. Ngatidzokereranei. Ngatidzokereranei ngati ini mukutaura kwedu yanoita kunge asingazvioni. Inini mukugara naye ndaingofunga kuti maybe semunhu anogona kuzongondisunungurawo ega aona kuti nguva yese iyi but haana kundisunungura. Chanetsa ndechekuti ndakanopa akati anondida but inini ndakati aiwa ndatopinda mugero kuti nanjani. Ndokunomupa gupuro ndobva razonzi rine condition. Hatiri tambiri kana musina kutidzosera pfuma yedu. Tikati alright tonoudza vana baba imi munouya motaurana nababa kuti muonesane kuti muri kudzoserana here. Asiwo vakaramba kuuya kunana baba vakuti vana baba ngavauye kuno ivo nepfuma yedu negupuro. Kumba kwavo kuKambuzulu kwatakanowa seva kaPhoenix. Vanhu vakanetsa kutambira Samoni variko vana kutouya. Chiri kunetsa mukadzi achada izvizvi. Hasi kuno akandipa go ahead yekuti mukoma wangu ndaari ikoko. Shanda naye. Shanda naye ikoko ndiye anoziva zvese. Ini ndaneta kutaura nehama dzangu. Sekuramba kwaita kuuya takamusevha Samoni. Totaura naye. Mukoma wako uya tikamudana kuti muya nani asi kuda. Saka unoona kuramba pamhepo pandiwo adiwa pamhepo. Because hapana chinoshamiza. Imi muri kunzi hamukwanisi kuramba munhu kana musina kudzosera mari. Ari kuti ndoda mari yangu yese then mozotipa gupuro. Tikubvunza kuti makachata here? Aiwa hatina kuchata takangoita izvo zvokubvisirana. Saka mimi kuramba kwacho kunokuramba dzaipapi Tinokusungai. muromo wenyu tazongoshama kuti handishadi momuudza sekuudza kwamakamuita modora hamune muchita because varamba kakuya panotaurwa pacho. Handizi kuti mutemo unenge uchifamba sei changapi wechi because imi ndimunodanana nemunhu ndizvozvo. Handinamboona mutemo unosungira munhu kuti kana panoparambi because ndimune makapfeka bhutsu iri kupisa iri kubhadza soti pfeka bhutsu apabvisi bhutsu baa imimi muri munhukadzi makadanana nemunhu asi kana maona kuti condition yacho hamusvikwa ndizo hakuna mutemo unokusungirai kuti rarama muti musingaiti. Mtemoyo atasangana nawo asi kana dema makachata rima kuti chata inogurisa chii Muchato. Saka kana mama kadanana zvechivanhu ndokwamama uya ndokunobviswa gupuro karokuwamwe. Ndizvozvo. Andimazvona kuti anoda kana kuti batine ratobvisiwa Ndizvozvo. itochonyora kuti so kuti John chinotakana naningi tinoita kuitira kuti mukadzi maroorwa haazouya achiti mukadzi wangu akatokwa nemunhu. Ndizvozvo. Ava chichenyu Ava ndivo baba nazvadzi yangu navatete. imi sei muchivhunduka zvinhu zvakadii? Munhu ari kuramba kudanwa. Hatina kuvhunduka mambo kutouya kuno kuti Aiwa kana tipedze asingadi nyaya. munogara muno muchekuti kana asingadi isusu but makamudeedza akati kuti ndiani akapindura nemwana. Bagiro wakaendako. I think ngati mechimbofona inonza kuti haadi hezvi Zvaakaita mambo ndakazopindira ndakutaura naye pafoni. Airesista Samoni. Ndikati kuna Bagire munhu akanyorwa zita pafoni panhingi apo paSamoni ndiani. Zvikanzi ndiye wandinaye ndikati musevhei Samoni. Ndobva vamusevha Samoni. Saka akazokumbira ine excuse
yekuti ndandichikumbira kuti ndigouyawo kudare handiti ndikati izvozvo hazvina kuipa teta kutomuti 28 then ava manja aiwa ava manja kuti vazouya takavati aiwa vanhu kana magara muchiuya kudare vanouya kudare uyai handi mapo ndizvozvo hatiite tega aiwa ndo patichazomuonera kuti aramba ndikati iwewe kana ari maassets evanhu ndimi mune muchiti ndindakamiririra vapiri nyaya iyi haina panonzi anoramba kurambwa yakamira yakadai saka patati chiibhunyundura tanga chida kuona pekuti ine muchato here mukati kana isina muchato chinoitisa kuti itadze kurambwa munhu iri customary handiti mapona saka iye zvino ndiri kusiya nyaya yenyu amaika tichidzorera pekuvapa dheti rekuti chiuyai musi wa28 kwamuri kana yakamira sekutsanangura kwamatiitira panapa ine munyarikani nyaya dzenyu saka hatizoda kuti munyarikani azonzi mudare una kunge wakatiudza zvakanaka handiti taibata tikaiona kuti chimiro chaiona yakamira sei ndo mambo apo kana tichiita dzakadai hatisvike pamapeto techimirira kuti ivo vadiwo vasvikewo kana vasvika tonyatsoita nyaya yedu todzipedza zvakadii zvakanaka saka ngatisanganei musi wa28 ndo dheti ratinomupa handiti momufonera momuudza kuti musi wa28 ndo pakuitwa nyaya yake kuuya kana kusauya munopisa gufuro mudare torichengeta kuno tisuva nyaya yedu